wake up in the morning, I get on my knees. I did learn from the Master, he taught me to pray. I read on from the scriptures, the patience of Job. Keep on your faith and live with hope. Jesus is the Redeemer and friend, the only comforter when you feel you are alone. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. When you get into trouble, lift up your head and look up to the mountains where your help comes from. You surely have a refuge all night, all day. Keep on your faith and live with hope. Jesus is the Redeemer and friend, the only comforter when you feel you are alone. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. Why don't you trust in him? He's faithful and true. He promised to take us home on his soon return. Hold on and never look back. Believe in his word. Keep on your faith and live with hope. Jesus is the Redeemer and friend, the only comforter when you feel you are alone. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. Jesus is the Redeemer and friend, the only comforter when you feel you are alone. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. Ndinokukwazai vana vaMwari muzita raKristu Jesu. Munodaro muri kunditeerera muri kwakasiyana siyana nokutarira pa service ino. Tine vanhu vari kurarama munguva yakaoma seyatiri kurarama ino. Kune vazhinji vakafirwa nevadikani vavo vari panguva yokuchema. Kune vazhinji vari kurwara. Kune vazhinji vakarambwa nevavaida. Kune vazhinji vanovata vaine nzara. Kune vazhinji vakaremadzwa nokuda kwehondo dzenyika ino. Vanhu vose ava ndakatarira zvinoita sokuti vane mubvunzo mumwe chete wekuti Mwari wangu mandisirei. Ndoda kutaura nemi munguva inoi ndingokurangaridzai kuti hamusiri mimoga makasangana nedambudziko iri. Hamusiri mimoga muri kusangana nematambudziko akadai. Uyai neni kubhuku raMarko pachapter 15
tiverenge pavhesi ya34 pane mubvunzo wakafanana naiwoyu, patinonzwa Jesu pauzima achibvunza mubvunzo wakafanana naiwoyu, tigoona kuti pakunzwisiswa kwawo hatigoni here kubatsirikawo mumatambudziko edu nekunzwisisa zano raMwari muupenyu hwedu. Marko chapter 15 pavhesi ya34 bhaibheri randiri kuverenga riri kuti, and at the 9th hour Jesus cried with a loud voice, saying, Eloi, Eloi, lama sabachthani, which is being interpreted, my God, why have you forsaken me? Bhaibheri ratiri kuverenga riri kuti panguva yepfumbamwe Jesu akadanidzira nenzwi guru, akadanidzira mururimi rwechiAramaiki achiti iye Eloi, Eloi, lama sabachthani, zvichishandurwa kuiswa mumutauro watinonzwisisa zvichireva izvo kuti Mwari wangu, mandisirei. Pane mibvunzo mitatu yandoda kungobvunza ichatibatsira kunzwisisa nyaya iri apa. Mubvunzo wekutanga ndewekuti Jesu paari kusiyiwa, ari kumbosiyiwa naMwari, ukama hwake naMwari hungori ukama hupi? Who is God to Christ at the time of his forsakenness? Mubvunzo wechipiri ndewekuti Jesu paari kusiyiwa naMwari, ari kumbosiyiwa saani? Who is Christ at the time of his forsakenness? Mubvunzo wechitatu ndewekuti Kristu panguva yaari kusiyiwa, patiri kumunzwa achiti why have you forsaken me? Does being forsaken mean being abandoned? Zvinoreva here kuti waraswa? Ndo mibvunzo yatinongoda kuti unpack pachinguva chatinacho ichi, tinzwisise kuti painopindurwa Mwari anenge ataura nesu kuti kudii. Ndikatarira mubvunzo wokutanga ndinodzokera pavhesi rataverenga iyi, patiri kunzwa Jesu pauzima achiadresa Mwari, haasi kuti Mwari wavo, haasi kuti Mwari wedu, haasi kuti Mwari uyo, ari kuti Mwari wangu, kureva kuti this God is a personal God to Christ. Jesu haasi kuchema kuti ndasiyiwa naMwari wandisina ukama naye, haasi kuchema achiti ndasiyiwa naMwari wandisingazivani naye at a personal level. He is identifying this God as a personal God to him. So he cries, my God, why have you forsaken me? Inzwai vana vaMwari, vana veIsraeri vaiti kana vachiadresa Mwari, vaiti Mwari waAbrahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho, vaiadresa Mwari saMwari who is a covenant God to them. But Christ hauyi namafomula evanhu, ari kuuya nenzira yake oga. He is addressing God as a personal God to him. Toda ngotaura nomumwe munhu panguva ino kuti hauna mvumo yokukwesena presence yaMwari kana usina ukama uri personal naye. Unodaro uri pakutambudzika, unodaro uri pakuchema, unodaro uri pakurwara, uchibvunza kuti Mwari mandisiyirei, patoda kudzosera mubvunzo uyu kwauri. Zvauri kuti Mwari akusiya, makambofamba mese here at a personal level? Only those who have a personal relationship with God have the prerogative yekubvunza kuti Mwari aitepi. Kune vanhu vane ukama hwokubatanidzwa naMwari nebhenji rechechi, vasina ukama hunobatikana Mwari huri personal. Vanongoziva kuti Mwari haasisipo kana yava nguva yedambudziko, but panguva yokufara havanei naye. Kana vava matambudziko ndo pavanozobvunza kuti Mwari uripi. Mwari haabvunzwi kuti uripi pamusuwo dambudziko kana usina kungofamba naye munguva yokufara. Jesu waikwanisa kubvunza kuti my God, why have you forsaken me? Why? Because kubva pauduku hwake wakanga achifamba naye, achikura wakanga achingova naye, kusvika papoint yaanopinda muGetsemani ndo paanozosiyiwa ari oga. Nguva yose iyi wakanga achifamba naMwari vari vose. He had a personal relationship with God. Kune mayuta akanditarira vanoti panguva yokutsvaka kwavo nokutsvakwa kwavo havabvunzi kuti Mwari uripi. Vanozviitira sarudzo dzavo, vakatarira zvido zvemeso avo,
vanozviitira sarudzo dzavo, vakatarira zvido zvenyama yavo. Asi kana votambudzwa nevanhu vavakazvisarudzira, vasiyiwa nevanhu vavakazvisarudzira, varamba nevanhu vavakazvisarudzira, ndopavanotanga kubvunza kuti Mwari wangu, mandisiyirei? Makamboita ukama Mose here naMwari? Usaswerera kubvunza kuti Mwari uripi sekunonzi makambomwa tii Mose. Vakafamba naMwari, vakava ne-personal relationship naye, ndovoga vane mvumo uyezve vanogona kudetecta kuti Mwari haasisipo, asunguluka pakati pavo. Ndo zvatiri kuona papfungwa yatiri kudzidza kuna Jesu iyi. Jesu haasi kuchema kuna Mwari waakanga asiri kufamba naye, ari kuchema kuna Mwari ari personal kwaari. Ndoda kukuinvaitai vana vaMwari kuti mudane kuna Mwari ari personal to you panguva yematambudziko yakafanana neiyi. Dana kuna Mwari wako, ubvunze kuti Mwari wangu muripi munguva yekutambudzika kwakadai. That is if you have a personal relationship naye. Mubvunzo wechipiri wanga uri kuti Jesu paakasiyiwa naMwari akanga ari ani? Who is Christ to God at the time of his forsakenness? Now mukanga muchiverenga neni zvakanaka mubhaibheri, munoverenga neni kubhuku ravaFiripi pachapter 2 kubva vhesi ya5 uchidzikana. Panonzi pfungwa iyi ngaive mamuri yakanga iri muna Kristu Jesu, kuti kunyangwe akanga ari Mwari, akafanana naMwari, haana kuti kufanana naMwari chinhu chingabatisiswa, asi wakazvidurura akaonekwa akafanana nemunhu ari muchimiro chomuranda. Inzwai vana vaMwari, we have one who is equal with God, who empties himself to become equal with humanity. Christ pakuzviempta kwake, Bhaibheri randoverenga inini rinondiudza imwe mystery inondivhundutsa kuti haana kuzviempta akasara ari empty, akazviempta akaramba ari full. Ukaverenga neni kubhuku ravaKorose pachapter 2 vhesi ya9 panonzi maari ndo munogara uMwari nokuzara kwawo panyama. Kureva kuti even after emptying himself, he still remained fully divine. Yet even he had remained fully divine, he was truly human. Saka ndiri kuona Jesu ari kutsanangurwa zvakare naPauro kuna Timotheo achinzi ichi chakavanzika kuti Mwari wakaonekwa munyama. Saka Jesu panguva yaari kusiyiwa saMwari ari munyama. Izvo aizviitira kuti vaya vanofungidzira kuti there is no self-sacrificing love in God, when they see him being forsaken as God, they will know there is self-sacrificing love in God. God sacrificed himself in Christ kuitira kuti aidentify nevamwe vanhu vari pakusiyiwavo. Vamwe vanhu vanogona kufungidzira kuti Mwari kana akangosiya Kristu in his forsakenness pamuchinjikwa ari Mwari, umunhu pasina, zvinoreva izvo kuti hazvigoni kuti aidentify nesu mumatambudziko edu. Dohwa zvinotaura Bhaibheri. Jesu akanga asingori Mwari bedzi, wakava Mwari munyama, kureva kuti zvinozikanwa nokunzikwa navanhu waitovawo nazvo panyama yake. So Christ at the time of his forsakenness, he is the forsaken God man. Ndofunga mukafambirana neni papfungwa iyi munogona kutonzwisisa zviri nani kuti vaJudha ndo pavakaita problem naye ipapapo. Achifamba waiti akaudza vanhu kuti ini akavatiri vamwe, waiti akavataura kuti ini ndiri mwana waMwari, vaiita dambudziko naye. Paairapa vana maperembudzi havana kuita problem naye, paairapa vanorwara havana kuita dambudziko naye. Panguva yaanongotaura bedzi kuti ini ndiri mwana komana waMwari, vanotora matombo kuti vamutage. Ukaverenga neni pana John chapter 5 pavhesi ya 18 chikonzero chiri chekuti vainzwisisa kuti anozviti mwanakomana waMwari akainzana naMwari. Saka Jesu unotoita dambudziko namaJudha nokuda kwechinhu ichochichi. Zvinodisisa pamubvunzo wokuti pakusiyiwa kwaakaita zvinoreva here kuti akarambwa? Now tisatasvika pakusiyiwa kwaakaitwa his forsakenness pacross, tinogona kunzwisisawo kuti Jesu pachake wakangosiyiwa nokurambwa navamwe
paupenyu hwake. Tikatarira maJudha vakaita dambudziko naye nokuda kweumwari hwake. Vakanga vachimuona akafukidza umwari hwake nomunhu, vakafungidzira kuti munhu saivo. Saka vakamutaira vaiti vakamuona achiti ndiri mwanakomana waMwari, vaikumbira chiratidzo. Vakaita dambudziko naye kusvika papoindi yekuzomutaura kuti uyu unomhura Mwari, kureva kuti kuchechi kwavo, kuchechi yamaFarisi, wakanga asingadiwi. So Jesu asati anorambwa pamuchinjiko, asati anosiyiwa pamuchinjiko, unotanga arambwa kuchechi yamaFarisi. He was dismembered, disfellowshipped from the church of the Pharisees. Zvikada maSadducees vaigona kumugashira, but vanoti vakamuteerera, anovaudza kuti hamuzivi simba raMwari kana shoko, nemhaka yekuti vanhu vakasikirwa kuti varege kuzowanana kana vaponeswa vakudenga. Kudenga hakuna kuwanana. Nokuti vaSadducees vanga vauya vachibvunza kwaari kuti saka uya wakanga awanikwa navakomana vanun'una vanomwe uchava mukadzi wani paupenyu hunouya. Zvikanzi hamunzwisisi shoko raMwari, hamuzivi here kuti vachafanana nengirozi paupenyu hunouya. Uyezve Jesu waidzisa kuti kune kumuka kwevakafa. VaSadducees vakati hatigoni kuwadzana naye nekuti he is a heretic according to our theology. Saka anosvika patime yaanorovererwa pamuchinjikwa, arambwa kuchechi yamaFarisi, warambwazve kuchechi yamaSadducees. Zvikada kupolitics kumaHerodians uchafarirwa. But nomwe musi ndinoti ndichiverenga shoko kunonzi Jesu unotaura achiti indai munoudza Herodhi gava iri. Kufunga kwenyu munoti iyo wakambenga ataurira Herodhi kuti uri gava, waigona kuzoonekwa somunhu unodikanwa kupolitics dzaHerodhi here. So tinosvika papoint yekuti maSadducees namaFarisi nemaHerodians vanobatana kuti vapikisane naKristu nemhaka yekuti haasi kufambisa maagendas avo. Saka tiri kuzomuona achidosiyiwa pamuchinjikwa, arambwa namaFarisi, arambwa namaSadducees, arambwazve namaHerodians. Zvikada kwaPirato achasara achidikanwa. Patinosvika ikoko ndopatinoona Pirato achigeza mavoko achiti handina chokuita nomurume uyu, amusvaira mhaka but hagoni kumusunungura. Inzwai vana vaMwari, zvinhu zvaiitwa kuti kana munhu achinge awanikwa nemhosva yeblasphemy anotakwa nematombo mutsika yechiJudha. Christ was condemned as a blasphemer by the religious sects dzemaJews. But politics dzechiRoma dzaiti dzikakuona somupanduki apandukira hurumende ari kumuka achizvidza mambo, ikokuina mambo anonzi Kesari, dzaiti dzikakutarira dzaiti vakadai vanofanira kuti varovererwe pamuchinjikwa. So Christ was condemned by the church, disfellowshipped by the church as a blasphemer, but he was sentenced to the cross by the state as a renegade. So munhu usingachengeti murayiro wenyika. So tikuona Jesu paari kusvika pamuchinjikwa, haana in affiliation kuchurch yamuramba, haana in affiliation kupolitics dzenyika dzamuramba. So patinofungidza kuti panogona kunge pasarinawo Jesu paachine ukama kushamwari nokuna Mwari. But Bhaibheri randoverenga rinotitaura nezvaPita kuti wakamuramba akamusiya. Haikona Pita oga, ukaverenga Bhaibheri pachapter 14 verse ya 50 yaMark zvinonzi panguva iyoyo vose vakamusiya vakatiza. Kura kuti dai iwe neni wakanga uripo panguva iyi waimurambawo, taimutiza tose. Havana kuipa kudarika vakatiza musuru. Iwewe neni takatofananawo navo, dai taivapo panguva iyi taigona kumutizawo. Inzwai vana vaMwari, munguva yakafanana naiyoyo yokuti church haisisina ukama naye, nehurumende dzenyika ino hadzisisina ukama naye, shamwari dzamutiza. The only hope yanga yasara kumwanakomana waMwari ndiMwari waaine ukama huri personal naye. Yeti patiri kusvika pamuchinjikwa ndo patiri kuzonzwa Jesu ava kudanidzira nenzwi guru achiti, Mwari wangu, Mwari wangu, mandisiyirei, Mwari wangu, Mwari wangu, mandisiyirei. Inzwai vana vaMwari, kusiyiwa kwakaitwa Jesu pamuchinjikwa haugoni kukunzwisisa kana uchikutarira uine pfungwa dzomunhu akarambwa.
haugoni kukunzwisisa kana uchikutarira uine pfungwa dzevanhu vasina ukama hwakanaka. Wari kuramba naye ndimwari wokutoti vaitova nokuda kwakafanana. Jesu waita achifamba panyika aiti ndinoita kuda kwababa vangu vakandituma. Uti baba kana zvichibvira mukombe uyu ngaupfuure, kusava kuda kwangu asi kuve kuda kwenyu. Inzwai vana vaMwari, hazvaigona kuti Mwari apindire panguva yekutambudzika kwaJesu, kuti Mwari baba vapindire panguva yekutambudzika kwaJesu, nekuti zano rokuponesa mutadzi raigona kufoira. Zvakanga zviri necessary kuti Mwari pauzima vambosuduruka vachiita pasaidi. Jesu ari Mwari munyama asangane nokurwadziwa umwari ainawo asi usingafaniri kushandiswa. Inzwai vana vaMwari, tikaverenga kubhuku raJohani pachapter 3 uchiverenga neni pavhesi ya 16, vhesi ratakajaira kuverenga, bhaibheri rinoti Mwari wakada nyika, nokudaro wakapa mwanakomana wake mumwe chete oga, kuti ani nani anotenda kwaari ave noupenyu usingaperi. Inzwai pfungwa yekuda kuti mubati apa iri pavhesi ndeyekuti Mwari wakapa. Mwari pakupa kwake haana kungopa Jesu kuti azvarwe munyama afanane nesu pakuonekwa bedzi. Dai kwanga kuriko kupa koga kwanga kusina kukwana, nokuti isu sevanhu vari kutsvaka kuponesewa taida chinosvikawo pakufa sekafiro katinoita. Jesu haana kupuwa kuti aidentifye nesu panguva dzokuchema bedzi, wakapuwa kuti aidentifye nesu kunyange nomurufu rwedu. Saka Mwari vaifanira kumusiya kusvika papoint yekuti naiwo wairavira rufu on our behalf as the given of God. So kuva forsaken hazvirevi kuva abandoned. Zvinongoreva kuti Mwari akapa, wakapa kuti aidentifye nesu mumatambudziko edu. Teererai apa, Christ was the God forsaken, God of the God forsaken. Wakava Mwari murambwe, Mwari musiyiwi, Mwari muraswi navanhu, kuti ave Mwari unoidentifya nevakasiyiwa, vanoona upenyu hwavo Mwari asimo. Inzwai vana vaMwari, panguva yaunochema uchibvunza kuti Mwari wangu mandisire, uchiona Mwari asimo mumiriti yako, Mwari vari kutoidentifya newe panguva iyoyo, nokuti Jesu paakasiyiwa pamuchinjikwa wakasiyiwa kuti aidentifye newe munguva yekutambudzika kwako. Panguva yaunochema uchiti Mwari wangu mandisirei, tarirai ndakapuwa chirwere nomurume wandaida kwazvo asi wakandisiya, iko zvino ndava murwere. Mwari wakaidentifya newe mudambudziko rako panguva yokutambudzika kwake ari pamuchinjikwa. Kune vana vakangokura, baba havambozivi kuti wakapfeka saizani yebhutsu kana kuti wakapfeka hembe dzakaita sei kuti asvike paanyapa, zvokuti paanotarira Mwari anoona the father complexity ainayo ichiapia fesi kwake, achibvunza kuti Mwari wacho arikuda kuti anamatwe. Akasiyanei nababa vangu vakandisiya ndiine 9 months kana ari Mwari unosiya mwana wake mudambudziko? Teerera, Mwari haana kuramba Jesu. Mwari wakasiya Jesu kuti agone kuponesa iwe neni nokuidentifya nesu mumatambudziko edu. A God who is not capable of suffering is a God who is not capable of loving. Mwari asingagoni kutambudzika haagoni kuratidza rudo, nekuti mukuda unosvika pakurwadziswa, mukuda unosvika pakusiyiwa, mukuda unogona kurambwa. Saka Mwari kuti aratidze rudo rwake unosvika papoindi yekuti nayewo unombosiyiwa, kuti aravire marwadzo okurambwa, aravire marwadzo okusiyiwa, aravire marwadzo okutsvetwa nevaunenge uchida. Mwari unozvinzwisisa zvose. Panguva dzakafanana naidzodzi, apo denda reCovid-19 riri kunetsa panyika, urwere hwatekeshera saizvozvi, ndoda kukurangaridzai vana vaMwari kuti Mwari watinonamata ndiye Mwari akaidentifya nesu mumatambudziko iwayo. Ane chaakazviitira chekuti agone kuponesa iwe neni mumatambudziko edu. Christ has identified with our weakness so that we can identify with his strength. Simba raainaro rakanga rakavigwa maari, wakanga akangorichengetera chinhu chimwe chete,
kuti kana achinge apedza kuidentifya nesu mukutambudzika, isuwo tigogona kuidentifya naye musimba rake. Saka bhaibheri randoverenga neramina roMose rinonditaurira kuti iyeyu Jesu wakarovererwa pamuchinjikwa, wakarambwa nechechi, wakarambwa nehurumende, wakasiyiwa neshamwari, wakarambwa nevanomuda, akasiyiwa naMwari pauzima, wakakurira zvinhu zvakamukurira zvaita sekuti zvamukurira pamuchinjikwa pakunyadziswa kwake. There was victory in his humility. Ukaverenga bhaibheri kubhuku ravakorose pachapter 2 rinotokuudza kuti pamuchinjikwa apo ndo paakakunda zvinhu zvose izvi zvakaitika kwavari. Inzwa, ndipe somuenzaniso. Kune vamwe mai vakanga vachikumbira munyu kuna mai vepaNext. Mistake yavakaitawo ndeyekuti vakakumbira munyu vari padare rakanga riine mamwe madzimai. Saka mai vokukumbirwa munyu vakaonererwa, vakaita mazauzani, vakati munyu ndinawo uzere kumba, kune 50 kg dziriko, asi chandoda kukuudza ndechekuti type yako iyi haidhiservi kuravira zvino munyu muri varombo state. Type yako iyi haidhiservi kudya zvinotapira, haidhiservi kudya zvine testi. Handikupi. Saka mai vaya vakakumbira munyu vakasuduka pane vamwe vachinyara. Vakanga vanyadziswa pajekerere paruzhinji, vakanga vanyadziswa padare rina mamwe madzimai. Vachiteerera zvinhu izvi zvakaitika uri musi wemuvhuro. Nomusi wechitatu mai vakanzikwa vachikanga kumba kwavo. Vari kukanga kumba kwavo vachiravira munyu uri mupoto. Vakadana mai vaya vakanga vavanyima munyu, zvikanzi ndouyai kuno, pane zvatagadzira zvatoda kuti muravire. Vakapuwa kuti vadye, ende vakapuwa paine shamwari dziya dzakanga dziripo vachiramba kupa mai ava munyu. Ndobva vakaravira munyu uyu, vakaravira chikafu ichi, vakanzwa chichinaka chiuno munyu, asi munyu wacho handiwo vakanga vaupa. Mubvunzo wangu ndewekuti akanyadziswa ndiani? Vakanyimwa munyu kana vakaravidziswa zvino munyu mushure mekunyima wamwe munyu? Akanyimwa munyu, wakanyadziswa musi wakanyimwa munyu. Asi akanyima munyu, akanyadziswa musi wakazoravidziswa zvino munyu waasina kupa iye, ende asina kumboukumbirwa futi. Teerera, zvinhu izvi zvakaitika kuna Jesu. Cheti payairoverera Jesu ichiti anofanira kuti afe nokuda kwokuti ablasfema, vaiti tamusentenza kurufu, tanyaradza voisi rake, haagoni kutaurazve achipikisa system dzedu, tamunyaradza. Vafarisi vaidaro navasadhusi, vepolitiksi vachiti tanyaradza. Vanhu vakadai vaigona kuzomutsa imwe revolution inomukira hurumende yechiRoma, tamunyaradza. Patamusentenza kurufu, haagonizve kuzomukira hurumende yechiRoma kana kukonzeresa kuti umambo hwari kuparidza hunge huripo panyika. Vatiteerera, zvinhu izvi pazvakaitika, Jesu achiandikwa pamuchinjikwa musi uyu waari kudanira kuti Mwari wangu mandisirei, raiva zuva rokunyadzwa kwake. Asi nomusi waakamuka, bhaibheri rangu rinoti vaya vakanga vamufungidzira kuti vamukurira vakakundwa, ndo vakazoriyelaiza kuti vakurirwa pamuchinjikwa umwe chete wavaifungidzira kuti ndiwo waroverera Jesu. Dohwa hama yangu, dohwa iwe mwana waMwari, dambudziko rauri kusangana naro nhasi. Kune vamwe vanhu vakarigadzira vachiitira kuti kana wapinda mariri ugopararira imomo kuti vasazonzwa nezvenhoroondo yako zvakare. But Mwari ari kukuudza muzuva ranhasi kuti there is victory in your humility. You must partake of the fellowship of his suffering. Why? Because kukurira kwakaita Jesu kuchava kukurira kwako. Simba rokumuka kwake raakamuka naro ndo raachashandisa kukunyukura mumatope mawakaiswa nematambudziko. Simba rokumuka kwake raakamuka naro raakashandisa kunyadzisa system dzakanga dzambofungidzira kuti dzichamunyadzisa
ndiro simba raari kuda kukupa kuti upurire urwere huri panyika ino. Ndiro simba raari kuda kushandisa kurapa mwoyo wako wakaputsika. Simba irori ndo rimwe chete raari kuda kushandisa kukubatsira kuti iwe uve mwana wa Mwari anofamba sezvodika mwana wa Mwari. Nyika payaimbokuseka ichikushora ichiti ichi chiseko chenyika, uyu wakazvidzika, uyu wakashoreka, Mwari wakagadzira zano rekuti kamukiro kakaita Jesu ndokutanga kusumudzwa kwako kubva munguva yematambudziko. Kuri kuti Jesu naMwari Baba naMweya Mutsvene vachatendera kuti uone rufu mudambudziko rauri kusangana naro. Ziva kuti simba ireri raakamuka naro kubva kuvakafa unogonazve kurishandisa akakumutsawo newe kuvakafa. Ndiri kukudanai mose nematambudziko enyu akasiyana, nourwere hwamuinahwo hwakasiyana, mukunetseka nokushungurudzika kwenyu kwakasiyana, muchifungidzira kuti Mwari akusiyai mudambudziko izvo ari kuda kubudisa kukurira kwenyu muhumanity yenyu. Ndoda kuti tinamate tose panguva ino muri kwamuri ikoko, tidane dzaMwari kuti atirangarire munguva dzatiri kufungidzira kuti atisiya, tigovane fellowship pakutambudzika kwake, tive vawadzani naye pakutambudzika. Mumatambudziko edu tinzwisise kuti Mwari umwe chete iyenyu ari kufamba nesu mumatambudziko edu, haana kutisiya. Ndoda kunamata nemi panguva ino. Regai titsinziye tinamate. Baba vedu vari kudenga namuponesi wedu Kristu Jesu, tendwai Mwari nokuti imi makazviita kuti muponese vatadzi kuburikidza nokunyadziswa kwenyu. Makatozviita zvakare kuti muidentify nesu mumatambudziko edu mukutambudzika kwenyu, asi hamuna kungoita mukaperera ipapo. Makazviita zvakare kuti mushure mokunyadziswa kwenyu, nzira yokunyadzwa kwenyu ndiyo yakava nzira yokukurira kwedu, ikavawozve nzira yamakaratidza ukuru hwenyu. Naizvozvo Jehovha, mukutambudzika kwedu kwakasiyana siyana, kungava urwere, kungava kurambwa, kuputsika kwemwoyo, kungava kushayikwa kwemari dzinodikanwa paupenyu huno, kune vanoshayiwa chikafu Mwari, varangarirei nesimba rokumuka kwenyu, kuti kumuka kwenyu nesimba rakashandapo rive simba ramuchashandisa rokusumudza vakadai. Nenuwo musandikanganwa Mwari, simba ramuri kushandisa nesimba ramakashandisa pakumuka kwenyu rigovawo simba rimwe chete ramuchandisisedza naro kufamba mumatsiko nokuwadzana kwokutambudzika kwenyu. Dai mungakomborera vanhu venyu vamuchatendera kuti vange vari kunzwa shoko irori, varopafadzei vari kwakasiyana siyana kwavari, nenyaya dzenyu dzigovafugatira, nokuti uku ndokukumbira kwedu kwokutenda kuburikidza naKristu Jesu akatifira paKalvari. Amen.